Hallelujah, hama dzinodikana. We seriously need to bring order and sanity to the body of Christ. Ndava angoma njake mazvake. Hakuna umwe anogona kuti kana akatsiurwa oti ndabatsirika. Umwe neumwe muprofita kana muapostora kana kuti muvhangeri anofunga kuti iye ndiye ega anonzwa Mwari kudarika vamwe. It has been a long time hearing docetic and heretic teachings, perverted doctrines from various women and men of God. But ndakutaura pamusoro pa Prophet Madungwe. Prophet Madungwe is my brother. I love him so much with the love of Christ. And whatever I am saying here, it was no enmity or any grudge. But my brother, ndoda kukubatsira. Uye kana ndakubatsirika as my young brother, uri mfana kayo. Pamakore takutaura zvedu zvemakore, uri mfana. Saka ndiri kuda kukukorekta semfana. Wakambouya uchiti wakadya naJehovha, mukagocha mukaita brai, tikati vanenge vakaona Mwari zveshuwa, hazvingabvire kuti tivapikise. Mukati ndimi heavenly commander, kudenga uko kune zvose. But tazoona kuti you are becoming a joke, my brother. You are becoming an entertainer by the day. Uri kuona vana Manass Chibanda vemedia ava. Chavanenge vachida kwauri iwewe ma-views. But iwewe zviri kubatsira chi pauri? What are you benefiting? Zviri kunza here edification spiritually to your life? Zviri kunza here bread and butter kuvana vako? Kana kuti you are becoming a joke, you are becoming an entertainer, where people follow you for entertainment, not for their spiritual edification. Saka ndinoda kukubatsira as my young brother, kuti you need to be very careful. Uri kutorasika izvezvi. Takatarisa so. Vamweni vachikoti Madungwe hamumuzivi here. Madungwe hamumuzivi. Madungwe ati chiko nhasi. Kwete kuti pane zvavari kubatsirika. 2 Timothy chapter 3. Kaverenga zvako unoriza kagwari. Kubva pavhesi ya 1 ukaenda pavhesi ya 13 uchidzika. Inozoti evil men and imposter. Munhu anopretenda kuva zvaasiri, agopfeka hunhu, agopfeka character yekunyepera but iye asiri. You are becoming an imposter by the day. You are becoming a joke by the day. You are becoming an entertainer by the day. Zvino kana wada kuita entertainer ka and fame, chiva munhu ane fame inobatika, ine chekuita nekudya kwemhuri yako. Uone Macheso, he's an entertainer. Anoreva gita, vanhu vanotoenda kunonakirwa, he's an entertainer. Neku-entertainer vanhu ikoko kuri kumupa chingwa, kuri kumupa mari. Zvino iwewe as a prophet of God, as a heavenly commander of God, anema statistics ekutoziva kuti muno muZimbabwe muno mune 1 million. Hausikuona kuti uri kunyepera vanhu. Tikada kunyatsoenda newe takadzikama all the eschatological events, eschatological messages. Unotenderana neni, wagotenderana nemagwaro kuti zvawakataura manyepo. Ende unotozviziva kuti Bishop mukoma wangu ari kutaura chokwadi, paipai ndakanyepa, unozviziva. Saka don't become an entertainment and an entertainer, and don't become a joke. These people, they will like their pages. Nasi Madungwe ari kuti chiko nasi Madungwe ari kuti chi. But by end of the day, your reputation as a prophet, your reputation as a man of God is being corroded. So I am personally bringing order to you, Madungwe, as my brother. Come to order. God bless you.